Hamugoni kuti pamunoona muchiramba muchingoatakwa imi muri kurohwa uchiona kuti hapana patiri kupera. Uyo unoramba muchiramba muchiinda muchiadvance muchiinda. That's not a good commander. Munenge muina commander akapusa. So with Chamisa and his advisors, vakanyatsozvina kuti aiwa for now ka the best kuti utombomira. Nokuti anything chawakuda kuita apa yatova violence. Kana warambirwa muparliament macho mune vanhu vane njere dzakadzidza nevanhu vacho vakabvuma kurikoliwa vakatevera. Ndo vanhu vaitofanira kunge vakapiwa mari manje ndo ivavo. Kuliend TV. Atibatike zvechopu chopu. Pakaipa. Yes Kuliend. Zvisei. Irisei mhuri yako Kuliend, irisei crew yako mukati muri dai kuramba muchingotipawo mana todzira manzi nokunakirwa nokudzira nzeve nokunakirwa togodzira manzi nokutaura. Ndanzwa mai avo vari kutaura nyaya yana Chamisa neuyu mukomana uyu wavari kuti hanzi Simba Chipunza here kana kuti politics. Ivo ndo vanga vaitotaura zvakanaka kuti politics hamudzizivi. Politics is a dead game. It's a dead game for sure. But dzinoda kutarisa mativi ese manje politics. Regai ndimbokuudzai rimwe gore ndakambogara kuVictoria Falls Stereki. Tinomwe murume akanga achisapota MDC zvokuti wakanga asingaiti zvokutya zviya zvokuti kana pamberi peCIO waisvika kuti chinja akasumudza chanza chiya chinguva yana Mudhara Tsvangirai. Akazonyarara zvokutaura mazita evanhu, munhu akazoshayika hake, saka hazvina kunaka kunge uchitaura mazita ake panyaya dziripo uye pamusoro pezvakaipa zvakaitika paari. Kunyarara kune kaviri hanzvadzi, kana kuti regai nditi kunyarara kune kaviri mwanangu, kana kuti regai nditi kunyarara kune kaviri ambuya. Kunyarara mupolitics, since mati it's a dirty game. Murume iyeye akadai so, kwakaitwa musangano kuVictoria Falls mazuva andakanga ndiriko, kukauya akawanda magenerals uchingoona manyembe akarembera so. Right, what he did ndezvokuti akasvika mutown pawimbi paya. I don't know kana ichiri wimbi mazuva ano, but paiva newimbi pakona Livingstone and Parkway Street paiva newimbi. Magenerals akanga aripo paya amene vakanga vatengera chikafu vachindosumuka paya ndobva aenda pavari akati chinja achienda. Unoziva kuti manga paine nyembe dzinoti dzechipurisa, vaya vanenge vaine zvimabhandi amene zvinorembera so nezvimwe zvinongoglita nemaheti avo vakapfeka vese vachiudzwa zvana chinja. Madhara anobva amuti aiwa mwanangu, inzwaka ona isisu mapfekero atakaita nezvawakutiita hazvina kunaka. Chiita tinokutendera kuti unge uchikambena and so forth. Vakatomutora vakaenda naye padivi, but usazosvika pakuti challenge amachallenjeri awaita. Akabva paya akati handina basa nazvo, chinja. Saka munongoziva kuti pakadaro vakomana veCIO vaya vanenge vakazara varipo. So what they did, regai ndite nyaya yacho short ndisazotaura zvinhu. Kubva zvavakazoita manje vakomana veCIO vakamboda kumutevera kuti vamubate, ndokubva atora chimwe chitubhu so chaya chokutsikira ndobva achirwera pasi ndokubata matombo akati ndouraya munhu wangondibata ndouraya. Vaiva ndobva vamusiya akadaro. Ndokubva ava manheru. Murume uyu akabuda mutown achiti ari kuenda kumba, akapinda mutaxi akaenda kumba. Taxi driver akandomusiya pagedhi, but haana kupinda mumba. Asina kupinda mumba, wakatorwa ndobva aendwa naye musango. Victoria Falls ine masango, but ine desert soil. Rakangoita jecha so, kana tichitoviga mazuva ataindoviga vanhu kumakuva tasingaendi nemapiki, unongoenda nefoshoro, unenge uchingofoshora kusvika pamunoda kudzika pakwana. So what they did kumurume uyu, vakabva vamutora ndobva vaenda naye nekofini, ndobva vandosvika kuya vakati chera guva rako panapa. Ndokubva achera, unonzi wakachera kusvika pokuti kana akamiramo
you can't see him, akamira mukati. Apedza kuchera apa usiku apa, vanhu vari kutauni vari kuti waenda kumba, vanhu vari kumba vari kuti uri kutauni. Taxi driver anoti ndamusiya pamba, but iye haana kusvika pamba, haana kupinda mumba. Ndokubva apinda mukati muya umu, achera apedza, ndobva kofini raiswa mukati, ndobva anzichipinda mukati, ndobva apinda mukati, ndokubva ravharwa, ndobva vati chiudza nyika kuti nyika bye bye, ari mupenyu. Ndokubva uya murume uyu achitanga kukumbira ruregerero nokuchema. Aiwa musandidaro vakomana, chindiregerera iwo, aiwa ndaichingoti zvikazodini zvikadini. Vaya ndobva vamuti aiwa, chinhu chokutanga hauna waunoudza nyaya iyi. Chinhu chechipiri, hatidi kukunzwa futi uchitichinja, not kuti kudii kana kuita sei, hatidi kukunzwa uchitichinja. Ndokubva adzoka. The following day, isu taitoti kana chimhoresa tinongoti chinja. The following day, wakamuka ari munhu wokuti ukamuti chinja maitonetsana. He was very violent, that guy. Maitonetsana zvokutonetsana. Wanga asingachadi kunzwa chinonzi chinja, but he wasn't given any money, akathreatenwa. So zvimwe zvinhu zvinoitwa nevakomana vana Simba Chipunza, wakatorwa Yesi namai akandoudzwa pasaidi, otherwise akaudzwa kunzi mwanangu nyarara, ako makore anogona kuita mashoma panyika, wanga wachafanira kurarama. Apedza kudaro unobva achingobva pana mama, kana kuti musi wacho wavakasangana naye uyu wakabva abatwa nesiya wekamuudza zvokuita, kuti kunzwa futi uchitaura pamusoro pamai, chiapologize kuna mai izvezvi, wobva apologize. Uchazozvitaura here? Hauchazofa ukazvitaura. Zvimwe zvacho tungofana kuti vanhu vakapiwa mari, ningi wakazenga akadai. Imi ndimati politics dzinofana kuitwa nevanhu noungwaro. Politics kana ukasadzita noungwaro hausviki kwaunoda kusvika. Kana vakatoitwa saizvozvo, vanhu vanenge vachinyatsozviziva. Ndoda kutaura situation yaChamisa yokuti iwewe unosara uri wega, just one, munhu anga aine almost half of the parliament population muparliament. Obva vasvika vanhu vaya vobva varikoliwa, iwe wobva waenda kuvanhu vomutemo uchifungidzira kuti vachandosvika vachimirawo kuti but kondiwo chiko chinoitwa ichochi pazvinhu zviri siri zvakaita seizvo zviya zvakaitwa naChavangu zviya. Obva watoona kuti government varume vakuru vakaita sana vaMunangagwa vari kutsigira zvinhu zvaitwa naChavangu. Wobvapo woenda kujudiciary iri kutsigira, mapurisa ari kutsigira, iwe ndiwo wakuda kutosungwa. With common sense, what did you want Chamisa to do? Imi maimi hanzvadzi mwanangu muroora, waida kuti aite sei, azobuda achiti chii futi Chamisa? For a wise person unonyarara wambosiyana nazvo. Kuhondo taiti kana tikaona zvashata, komanda anokuudza kuti advance, but akaona zvinhu zvashata anokuudza kuti retreat. Moto retreat amwe nomwoenda kwake mozotsvagana hondo yapera. Hamugoni kuti pamunoona muchiramba muchingoatakwa imi muri kurohwa uchiona kuti hapana patiri kupera, uye unoramba muchiinda muchiadvanza muchiinda. That's not a good commander. Munenge muina commander akapusa. So with Chamisa and his advisors, vakanyatsozvina kuti aiwa for now the best kuti utombomira. Not anything chawakuda kuita apa yatova violence. Kana warambirwa muparliament macho mune vanhu vane njere dzakadzidza, nevanhu vacho vakabvuma kurikoliwa vakatevera, ndo vanhu vaitofanira kunge vakapiwa mari manje, ndo ivavo ma MPs takatavhotera but vakarikoliwa vakabvuma. Chamisa akasara ari ega muparliament. Waizoitei with your knowledge? Timbotaurira iwe kuti makamuida kuti azopikisa achiti chi ainani. You cannot fight. Mushona inoti rumbe rumwe harikombi churu. Hapana paizogona kukomba churu chiarega. Waita sei? Ndizvo zvinana Chipunza. Vanenge vasiswa pakona sisi wangu. Haisi nyaya yemari chete inoshandiswa nemapoliticians. Pamwe pacho vanoshandisa power sezvavakaita kunana Chamisa. Pamwe pacho vanoshandisa power sezvavakaita kunana Chipunza yapa. Zvinofanana naItai Dzamara. You think mabatirwo akanga aitwa Itai Dzamara, mufana wewe anotaura anoti wakarohwa kusvika aita beyond zvokuti vakanyatsona kuti haachararami. You think dena akanga asiwa Itai Dzamara akararama netreatment yakanga apiwa.
was he going to come back akamira vana uyu mufana anonzani vana Leni Mojongwe kana dei vakavararama unofungidzira kuti vaizomira zvekudzoka zvekuuya kupinda papublic achimira futi semamiriro akanga achiita. Tinoita izvi tichida kuti tichinje zvinhu ende zviriko mukuti each and every country ine vanhu vakadaro vanotomira kuti ndoda kufira nyika semamiriro akaita vana Mnangagwa vese vanongodaro zvavo but vanonyatsozviziva kuti zviriko kuti kana hurumende isingachaiti zvakanaka kune vanhu vanotumwa naMwari nevadzimu venyika iyoyo kuti vandomira vagoenda kuhondo semaendero avakaita kuhondo ivo vachiinda vese nana vaMutsvangu ava kungoswera vachitaurisa zvavo vachidaro vese mawar veterans ava vese vanozviziva kuti kune vanhu vanotozongomira ende hakuna nange kana uda kuona kuti izvozvo ndio zviriko inda panotambwa bhora pane pachitamba timu dzokuti imwe timu sifanika iko zvinezvi kune club world champions unonyatsoona kuti imwe timu inobva kumiddle east uko imwe timu inobva hameno kunana China uko matimu ziwayo hapana unomaziva but uchaona vanhu vachitokakarisana nharo vachiti iyi inowina. There is no day raunoenda panhu ukandoita chinhu ukashaya vanokuopoza. Saka vanofanira kuzviziva kuti kune maopposition iriko inofanira kugara iriko yatiri kurwisira yekuti kusaitwa one party state yokuti kana kanzi 2030 inenge one party state nyika ichina vanovhota. That's dangerous move. Iya haitenderwi haifani kuitwa. Saka haisi nyaya yekungopiwa kwemari. Ticharamba tichichamisa masimbisa yenyu kuti hatidi kunzwa munhu achati futi ngaapinde mukomana mataura muchidaro but isi tinoti mukomana ngaapinde hanzvadzi kana kuti muroora kana kuti mwanangu handizi kuti ndingakudanai chiti chii ambuya ipapo tinoti mukomana ngaapinde apo ndopatazoita sokuti pesanei mukomana ngaapinde nokuti wakahwina inga mazvitaurira vanhu kuti akahwina kana akahwina akasaka unongopinda zvimoda kuti asapinda seizvi maita seizvemi maakurasika papi zve musadaro zvemi mukomana ngaapinde hatinazve mari hapana imwe tikada kukubvunza ipapa kuti mari yacho akaipiwa musi wani akaipirwepi akapiwa iri cheki here kana keshi hamuna munongova nemashoko okuti mukomana akapiwa mari nana Chipunza wamunototaurira vakanga vatsvinwa vanosvinwa unondosvinwa matumbuko ukabudisa nezvimwe zvausati wakambobudisa muupenyu kana wodzoka unofanira kuziva kuti unosiya vana vari vadiki vana vako vakasara vachitambura iwe wanga uchirwira kuti vana vacho vagogara zvakanaka saka unozongonyarara uye unenge uchionawo futi kuti mhepo iri kuenda kupi maZimbabweans tiri silly including you and me we are very silly takanzi naMudharageza uyai tipinde mustreet umo tikaramba takagara kudzimba dzedu Mudharageza akati zvamagara kudzimba chigaraiko musachauya kustreet mukaenda kustreet saka pana zvakaoma zvokadi hapana chatingambosera chitoblema vakomana vanenge vakatombomira vakasvika pakuvhoterwa vakatombosvika pakushinga vakadana mai Mnangagwa vakagara navo pasi vakatopedza pavo vakatoplaya pati yavo vakaona kuti hapana unovatevera because vanhu vemuZimbabwe havateveri nhamo ndo yatatojaira kudodai kudotsvikinywa izvi kana ukada kutarisa mobho inoti pamberi ne2030 kuti azive kuti inoendepi chipererepi haazvizive vana vake wakaendesa kuchikoro vakagara iko tine vana vaviri vane madigiri kai vakaenda pamauniversity vakadzidza vakapedza but vari muno muSouth Africa mukutsvaka magreen pastures basa racho unoriwana kupi but munhu wakadaro unomudza kutaura kuti 2030 yacho iri kungobudisa nhamo chete noushushu hunopisa vanhu kuita sepaita volcano chayo chanotogona kucreata volcano hatina chatinotarisira ku2030 hanzvadzi chatingazoti isu vana Chamisa toti ngaavarege kupinda uye ngatiregei kuramba tichitaura zvinhu kwatisina kuswera musataura kwamusina kuswera vatete hapana akamuona achipa imimi vakapiwa mari mukaregere kupiwa wenyu imi kana makamuona achipiwa makatoti ndazviona mama zvamaita izvi iyi ndio inonzi fufuro kaya muri kuita motongoti pauvhara muromo chero pakapiwa vamwe 5 million imi makapiwa $500 it was going to be okay but hamuna chamakapiwa nemiwo imi musada kutiudza nhema maimi musanyepa imi vatete musanyepa hanzvadzi iwe muroora usanyepa iwe imi ambuya musanyepera vanhu imi mari iyoyo hatina kumboinzwa inongotaurwa nomuromo
Zvakangofanana nezvaitaurwa mazuva aperayo kuti Mudharageza wakazopuwa mota nemari maZimbabwenzi patinoshingirira hapasipo mhani wakoma. Tofanira kushingirira uko kunodemonstrata uko tichibudisa panobuda maresults anobatika. Izvi zvokusara zvichingoda zvokutaura alright hazvina zvazvinotipa, hazvitichinji chinhu kuti Chamisa wakapiwa mari. We will never go anywhere. Hazvichinji. Chatiri kuda kushandisa vana Kulende vakaisira machannels aya kuti titaure manyaya dzerevolution. Revolution inenge itaura kuchinja zvinhu. Zvana kusimba chipunza izvo hazvina zvatichatipa. Wakatopiwa kare garye uruti rwenyika inei. Maniti wazopedzisira kutaura kuti maybe imi munenge munonyepa wemi. Akakuudzai kuti Chivhayo mwana waMunangagwa uyu munhu uyo akafanana nomutori wenhau. Unonyepa iwe maiwe. Wakakuudza kuti Chivhayo munin'ina mwana waMunangagwa ndiani? Takanzwa mumwe munhu achibuda futi manje pachivhayo Highlanders mari pano pari kupedzisira vachiti Chivhayo muzukuru waJoshua Ngomo. But ipapo indingada kutenda because ukatarisa musoro wake nemuviri wake zvakangotodza kwana sekuru zvinogona kuita izvozvo kuti. But chavakazongosiyana ndechokuti Joshua Ngomo aida vanhu. Joshua Ngomo was a pure Zimbabwean anoda kuti nyika iende mberi. Uyu Chivhayo rinongova saga rakaiswa mumota rinongoteerawo madhara richingoenda Chivhayo akatodza kwasekuru muviri. But kuzoti kwa uku kunjere uku wakatodza kwana baba vake. Amene kuti family yokwaChivhayo yacho yakaita sei. Inana baba wacho vaimbobuda pachinzi vakatorerwa mari vasingagoni kutsura mwana. Vanotokundwa nomwana wauyu wakandoisa machira kuchipatara aona kuti nguva dzapera chando chauya vanhu vari kuzvipatara vanogona kuzoita pneumonia vakafa. Iye unotokundwa nomwana musikana anotofunga kudarika iye. Of course baba vake vanonzi vakaba mari dzeCovid. Ndakanzwa sokudaro handisi kuconfirma. But mwana iyeye at least unoziva kuti mari yatabairika ititomboryawo nevene vayo. Pakuti iye unoti vanhu muzvipatara makadai vakomana mamirira makaita kudai shuwa. Chivhayo unotora mari achingokusha achipa vanhu vane mari kudhara. Aisaga chairo kana anomuona ngaamuudze zvanzi naMujibha weChivhayo risaga iwe.